Asi tiri kunoku kuGlendale kwatiri kuda kumboona hama kuti dzinorarama sei. Pana pandakamira nababa wandinawo, timbokurukurawo navo, timbonzwawo kuti ndezvipiwo zvavari kutsvaga zvavangada kubatsirwa nazvo. Baba makadii? Makadii? Tiri nani. Mhuri yeZimbabwe ingada kuziva kuti zita renyu munonzani uye mune makore mangani? Ndinoitwa tichatonga muunganirwa, ndine 49 years. Alright. Kuno kwatiri ndekupi? kuGlendale, kumuzi. Kumuzi. Alright. Kumusha kwenyu ndekupi baba? Kumusha kwedu kuBare. Kubare. Ndokune hama dzimwe ikoko? Ndiko kune hama dzimwe. Alright. Baba, muri panapa pamuri dambudziko rakambokwirawo kumashure uko ratakambokurukura naro. Raiva dambudziko rei? Dambudziko reoperation. Alright. Ichi makaoparetwa? Ndakaoparetwa matumbu. Alright. Chii changa chaitika? Matumbu anga asungana. Saka chii chakazokonzereswa nedambudziko iri mushure meoperation? Kuti pakushanda rimwe basa rimwe rakanyanya riri hadhi riri handikwanisi. Rakukuremera? Rakundiremera. Saka muri kuichengeta sei mazuva ano pamusiri kuenda kubasa? Ndongoita zvezvongokiyawo ndikangobata wapa ndowanawo mari yongwana kuti vawane kudya. Alright. Saka pavana venyu vari kuenda kuchikoro here kana kuti? Apa vakatomira kuenda kuchikoro, ndikutoshaya mari ndokuwana mari yekungokwanisa kuvafidha chete. Alright. Vana vakawanda sei? 5. Mune vana 5? Alright. Pakati pevana venyu pane kasikana kanofarira vanhu sere, kanonzani? Kanoitwa Kerry. Kerry. Alright. Kerry ane makore mangani? Kerry ane 9 years. Alright. Problem yaKerry ndei? Haanyatsonzwa nekutaura. Alright. Haanatsonzwa nekutaura, hatotauri. So ari kuenda kuchikoro here Kerry? Haasi kuenda kuchikoro. Akamboenda kuchikoro? Tikambofambira zvokwana mandazi, saka zvinhu zvacho hazvina kuzonyatsobuda mushe. Kureva kuti munotoda kubatsirwa futi naKerry kuti ange ari anoenda kuchikoro? Toda kubatsirwa kuti aende kuchikoro kuti agogonawo kuverengawo. Ndizvozvo. So chii chikumbiro chamuri kuda kumhuri yeZimbabwe vakakutarisai izvezvi chingava chiri chikumbiro? Ine chikumbiro chandinacho ndongokumbirawo kuti ane plot anoda kuchengeterwa, kana paplot ndogona kuchengeta. Alright. Muchishandawo ipapo muchiwanawo cheuviri? Ndichiwanawo cheuviri. Alright. Saka muri munenge muchida kuenda nayo futi ipapo? Ndine chida kuenda nayo, chingogara tiri pamwe chete. So mhuri yeZimbabwe ndofunga muri kunzwa zvokutaurwa nababa muunganirwa. Vari kutaura ivo kuti zoni vari kutsvaga basa handiti, kune vangadawo kuchengeterwa, pangava paploti, pafamu kana pamusha handiti. Varipo baba vari kuti aiwa, sunungukai zvenyu kuti bata, and then tokukonektai nababa kuti zvakamira sei. Anti makasununguka kana kuitwa background check, mareferensi munawo futi handiti. Plus mune basa ramaimboita ndereri? Truck drive. Ndopa kwavakanga vari pavakazoita dambudziko kubva ipapo handiti. So baba ngada kuchengeka zvakare kuti criminal record yakamira sei. Vamwe vanozombotiti munhu kwahere chichi. Baba vakasununguka, vanogona kuvaitisa zvese zvekuchekawo kuti havana here criminal record, havana here zivuko, havasi pawanted here handiti. So makasununguka kuitawo zvese izvozvo, tinogona kubatsirana nemi. So vanenge vachida kuti baba vange vari vanoendawo kunobatsiranawo kunogara pamusha pavo, kunogara pafamu, pastendi chaipo chaipo, makasununguka kunge muri munotibata panhamba, todzifambira nyaya dzachona, toita kuti baba nemhuri vange vari vanoenda pabasa pamunenge muchida kuti vange vari vanoenda. Aiwa baba, tinotenda kuti mhuri yeZimbabwe ichabatsirana nemi. Aiwa, tinotenda kuti munge muri munowanawo kubatsirwa zvikuru sei nebasa rekuti imi pamwe namai munge muri munoshanda pamwe chete. Tinotenda. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, tibatei panhamba dziri paskrini kune vese vari kudawo munhu anonogara pamusha, munhu anonogara pafamu, paplot kana pamba pake achitarisawo achichengetedza zvakanaka. Baba varipo kutanga basa anytime. From uncle saying the only Zim uncle, ndo zvatangoti tinge tinouya nazvo kwamuri tichiti machidavo.